inini mukadzi wanohumbanda kumutora sakatora nemunyanya wangu zvokuti amai ndanozopa nhorondo chondo akaita svondo makuseri ndichitanguka kumba kwavo Svondo ipi? tatone 3 manje svondo yesu ye3 dzatazoveza iri sandi ndiri kuti ari kuenda kumba kwavo iye ari kuenda kunopotera kune uchu uyu wakutopasa mukadzi wangu pekugara sasa vakauya kudana zvanzi musakumwe yangu yapera ndoda kukupisira imba ende ndiyakuponera pamugara ipapo ndopanda polisi vanditienda kwarondera ndinotwapisa oda nekuti pana bhana chatokubatsira nacho ndiri pakati pekutsvaga mari yekuenda kupolisi musure vanhu kwakaitwa dare kwaitwa dare chikudza ndiye akamwanika vanagwanzura ndakapindidzwa kuti kuchikoro baba ane zvara ndobva vasumuka bvati dare rakaitwa irwadza rakaisa maminisi raine vanhu 13 vakaunganidzwa nachikudza masabhuku akadedzana rekuti sabhuku kanzura makachekera mukadzi wangu sabhuku handina ndachekera mukadzi wenyaya pabasa nekuti ndatogara ipapo ndakatozoenda kwagwanzura after 2 days muchatedzera masho semuzere rokoronyererweji muchatedzera mashoko andechitaura zvandichatara pamberi pedare zvandichataura pamberi pedare ichokwadi mwari ngavandibatsire mwari wangu vandibatsire sezvo nirokoronyi pasi vaNicolas Gwanzura ndokumbira musimudziro rokoronyero rudyi zvandichatara pamberi pedare ichokwadi mwari ngavandibatsire isezvo nirokoronyi pasi baba chamunorwa chikudza tinokumbira kuti mutaure nyaya yenyu zvizere zvakazara zvine nyaya iri yatinayo mudare muno saka tokumbira mutange kutaura zvenyaya yenyu zvamafambiro akaita nyaya yenyu kusvika yazo tichitamuzvara nhasi ndakasimuka ndakagara chaureni makagara mutaurisa makazara munhu pamusoro indonzi chamunorwa chikudza ndamhangarira ndakakwidza dare rangu mhosva yangu pakati pangu nasabhuku Gwanzura anonzi Nicolas Gwanzura pamusaka pokuti inini seupenyu hwangu nemhuri yangu semuna nemudzimai wake tinogara tichinetsana kubva 2003 hatina patakambonyatsogara edu zvakanaka mukukudza mhuri yedu saka pakupera kwemwedzi waMachi ndina tezvaro vangu vari kuBotswana vanzokakavadzana kwedu uye zvakare futi nekwavanotoziva kuti imba yangu nemukwasho wangu vanogara vachinetsana saka ndonge vatikumbira nguva yekuti tigare kusvikira ivo vauya vazotiyananisa saka tiri mumazuva ekurindira mazuva iwayo kuti timirire tiri murugare rwedu ndopa ndakaisawo mazwi kune mudzimai wangu ava ndisabhuku wenyu akwete ndandapa kuti pai sorry kana ichowani wangauti wanga uri pamazuva ekumirira kuti tigadzisane ndiri pamazuva ekumira kuti tigadzirisane ini ndio pandakati kuna adzimai vangu amai chikudza muri kuona here kuti zvezvione kuti baba vadzimara kufona vari kuBotswana muchaziva here kuti mazwi futi atodangoleka zoti pamwe chete akangofanana neakaudzwa nemukoma wavo namarimo gore ramakanochembera mzvadzi yenyu tikagazoda dare redu kwasabhuku Mashumba ndikazoonekwa inini ndisina mhosva nehamzvadzi dzenyu dzikasvika pakutsiurai dai kwakungu kuti makateerera mazuva makakona sawandi kuimba stereki yenyakareba maigara mese nemudzimai anamusati tinotogara tese paugadzirisana ko ndepekuti baba wakati timirei kunetsana kusvika ndauya tiri mukumirira kunzai pano chini inhau yokuti adzimai vangu manje ndarangana navo kuti vaende kumusha kwavo taona kuti kugarisana kuri kunetsa zviri nani vaende pamba tiyanane zvakanaka ichimirira baba chamawira pano chingo sabhuku Gwanzura uyu akachengeta mudzimai vangu pare zvinezvi zvisiri pamutemo iyi ndiri kuti pasabhuku chakudedza uya pano pada kunzwa chete pano zvinoronda nenazvo sabhuku Gwanzura uyu akachengeta mukadzi wangu zvisiri pamutemo mudzimai wangu kana kutera mutemo wangu kuenda kwatezvara wangu uyu ndiye anaye ndosaka ndaya kuna mambo kuti vandipatsanurirewo kuti sei akamuchengeta ndomubvunzo wako sabhuku pamusoro idare nevamwe vese muri muno kuuya kwemudzimai wachikudza kumba kumusha mangu akataura nemunin'ina wangu namanini vangu paukama hwavo ndobva azaya kwandiri achiti aGwanzura ndakugara kumba kwemunin'ina wenyu ndataura navo ndakati chii chaita kuzouya musha muno tikanzi akumushoku ndatandatswa nemurume anzi paipa ndakutema
Watitaura wachikudza. Bridges Marimo. Unaitaura ere? Ndatanda ndizwana kuti mwana chine deni. Ndovandati alright ndatasenda zvinzwa. Semudzi wemusha ndakataura ku ndinotungamira mumusha. Ndobva ndasumuka kuenda kuna achikudza ndaona adzimai vagara mumba kwemunun'una wangu vachiti imi pana makavaita sei makavadzinga muda kuvatema nekuvapisira mumba zvanzi ari chokwadi musukuru saka tochiita sei tata sekupana kuita sei munyengetedza ndinoona tingadaidze kuti igone kugadzirisa nyaya mugone kugarisana adzimai venyu ane umbo hwavakauya patange tarangana paya pavaikundika vakundika kwemazuva akawanda achikudza ndobva vachiti agwanzirwa ndatakanoka nyenhama tamboiti kamambonderwa tazvatakona asi achikudza zvakuda kuti muchidedzo masabhuku andakavakidzana nawo kubva kana guzha namonderwa naye mashumba nakwenhamuneni gwanzura mugone kuita sei kunge muchikumbira regere kumashoko ata sei akutorwa nechina adzimai venyaya ndobva taita kudaro ndobva adzoka kuti aenda masabhuku ati achipira achiite tine musangano weurimi musawanze nhoroondo alright ndatizoni mhosva iri kutaurwa hanzi izvozvo imi muri kuchengeta mukadzi wavo zvisiri pamutemo kana pakurira kwavo ndovanoda kupindura ipapa nhondo musawanze nhoroondo zvinotenda ndobva ndavataura achikudza saka pakwanisana kwakaita nyaya inakugadziriswa yekuti vagone kuenda neadzimai vavo vakatobva vakuita sei vakuto ndishaudhaneni izuva rimwe chete raitika nyaya yese aiwa isiwa rimwe chete mazuva mangani ndivonga pane mazuva kuya kwana nomukwana kuti ushanu kumba kwangu apa mukadzi ari kumba kwana ari kumba kumunun'una ndokwaari kuchengeta kwaari kugara kwemi muri kwana pai pakutora mukadzi aina ndakutora mukadzi nyaya ari kumangari makatora mukadzi wake ari kugara mumba kwenyu ndozvaari kutaurira sina mvumo yake aiwa izvo ndakatonomuona ndichimuonesa tizvoni zvaataura mukunzwa here ndikupanzwa pindurai mazuva aiwa ipapa ane humba rake vedare aiwa rake inini mukadzi wane humba ndakumutora asi akatorwa nemunun'una wangu zvokuti amanyu ndanogona kuzopa nhoroondo wationa kumutora changu atitauriri zvaunoziva pamusoro pekutaura kwemukadzi sawadze nhoroondo kuti iwe mukadzi akaenda sei kumba kwamunun'una uyu nemudzimai takawirirana kuenda kwatezora kwandakarorera kuita kuti ione kugadziriswa asi haana kusvika ndakazoenda kumba kwavo kwasamuiro zvanzi nyaya iyo ane chaendera kumba kwatezora chii kunetsana kwedu kweupenyu hwedu semumba medu takuchimirira mazuva tatone 20 takatora 2003 up to now atinongokakavadzana zvedu saka ivo anatezorwa vandiziva pakuenda kweuyu manje uyu ndichakaitika musi wacho ndekuti adzimai vangu vakabuda iri Sonde makuseni kurangana kwekuti vaende kumusha takarangana iri chishanu iri Friday china mane tisina kuwirirana Friday kumazuva rukandapaa mabasa ndopanakati madhamu wona ukakavadzana kwedu tamirira baba wona patafisana izvo zvirogona kupondana kana kuvadzana zvakanaka ndaita pfungwa yekuti sezvo takanzi kwana baba kune urongwa huriko hweSaturday kune basa ririko remadiro imimi pamuri kuenda uku sezviri kuenda tese inda kumbomira nda kwebasa imi mufanira enda kupi kubasa ririko ndapedza basa zuva rokati kumasikati ndichasekedhuza ndotera ndopira nyaya yangu kune vabereki imi muchiona kugara asi motakura mabhegi mashoma nekudya chishoma ndatambira kupera kwemwedzi ndatambira mangarira iwewe nekuti sabhuku vataura kuti havasiriwo vane mukadzi wako ndikanazivanzura uyu ndakazoenda kumba kwake inini anyeba kuti ndakazoenda kwaari titaurire musi waenda mukadzi kumba kwauyu ndokatoda kuziva zvechiasondo akaita svondo makuseni ndichitangoka kumba kwavo svondo ipi tatone 3 manje sondo yesu ye3 dzatazovezve iri sanda ndiri kuti ari kuenda kumba kwavo iye ari kuenda kunopotera kune uyu wakutopasa mukadzi wangu wekugara sasabhuku aiwa usamanye ikoko mamanetsana here musi wacho tatisina kunetsana musiwo akaenda akabva kumba achita ari kuenda kwasamuriwo kumusha kwavo kwavakazvarirwa ndobva wazozviona sei vazoenda kumba kwavo
ndakazonzwa nomwe munhu zvanzi adzimai venya vana kure kwavaenda vatora kabadza vakwidza vakadai asi makaenda pamhiri peroad munovawana for sure zari kutanga ndakwatsvake rechipiri handina rechitatu ndobva vanowana masikati vari padhundure padhuze nedhundure uyuyu udza dare kuti waida kuteera kwatezvara musi uyo futi wasanotungamira mukadzi ndizvo handi vaida kuzoteera kwatezvara here handina kuzoenda kwatezvara nokuti ivo vakabva vadzoka saturday yacho handa kuzokunda kuzoendako nokuti ndakaona vaita sei vadzoka kumba ndobva ndatingonyara pesvondo apa buda mukadzi achienda svondo manje makuseni vabuda vaenda kuda ndichienda kubasa svondo ivo ndokuenda kuna amai vangu ndokunoti amai ini zvepano ndazvitadza ndakuenda asi handichadzoki muudze mwana wenyu kana apa kubasa handichamuda ari kuchinja futi akuti mukadzi akaenda pa kwamai amboti mukadzi akanzi pakamira pakabadza wandizvo uta zvingani mukadzi akaenda kuti svondo kusuye svondo ndopakaenda kunokura kudongo achipiwa pekugara nasabhuku kwanzura uyu iri svondo makuseni iri ndichiti adzoka saturday zvaasina kuzodzoka nyaya yapera ndakagara 8 days ndichiti uyu zvandaziva kuti madhamu wangu ari apa uyu sasabhuku uye semuzukuru wangu achanditsvaka haana kumbonditsvaka ndakanyarira hangu handikunyepa ndobva ndazomutsvaga zuva rechi9 ari manheru vandanomunokera uyu ndikati muzukuru ndauyawo kwauri mhuri yangu haisi kumba kwayakazvarirwa mukadzi wako ari kwasabhuku mati mukadzi wako ari kwasabhuku ari pambaotokwa neuyuyu mukadzi arikugara nasabhuku arikugara kumba kwasabhuku haasi kugara amadhunduru avo ivavava haasi mba masabhuku tingatenderera pamusoro hatimazotamhamara kuti mukadzi wakagara sabhuku akutiudza kuti kwamukadzi sabhuku akapa munhu pekukura kuti nyara dzapedze kudare nguva dzapedze kudare nguva unzwa uri kunyeba mukadzi wako arumba kwasabhuku haasi mba masabhuku ushu asari madhunduru masabhuku ushu ngatidedzei mukadzi wacho aiwa itamutakatavakiriya atanga apera nyaya saka iwe kana munhu ari kudhunduru kwasabhuku kuti watorwa mukadzi nasabhuku mudhunduru mugara madhamu vangu watorwa mukadzi here aiwa kunogara kunakatorwa mukadzi aikupapindiwa chiri ndiri kuti sabhuku ndakamhakaiti sabhuku kwanzura anditika akachengeta mukadzi wangu zvisiri chii pamutemo wewe wakataura kuti chingwa tsvakurudzo yangu yandakaita wakataura kuti sabhuku akakutorera mukadzi aiwa aemedani totokuripisa muno hatipenge sakujairire muno matitokuripisa hatipenge ukunzwa iwe nyarara mane wewe hatipenge munomo satijairira ndisaanokunanira mahara satijairire munomo changamiri uyu anofanira kuripa kusvibisa zara uyu ari kuti akatorwa mukadzi nechekutanga iwewe nyambada ari kutorera sabhuku mukadzi une mhosva saka nombopinda munyaya dzako dzekumaisa mukadzi nedemo idzi undori nemhosva tatinyarara une mhosva une mhosva munomu iwewe uri kunyembera munhu akakutorera mukadzi sei pane anogara kwanogara vera hatipedze nguva tichedza vanhu darikapera kugara yakunyeba tokutedza pamusoro nyarara handi munhu akapiwa dongo iro ndizvo neavaka taira tarisa kuno handi mukadzi akapiwa dongo rikunzi agara ndizvoka mune 2 days muchinetsarana ndopa musabhuku apa munhu pokugara asiri wangu sabhuku aiwa iwo wakazokwana papi ndakwana pakuti mudzimai ndewangu anondipa kupuru ungakwana kusvika mukadzi wako kaendere mati iwo mukadzi wako wakaenda kwataurana kakatowanda kairi kana pazuva ndosvika iwo chena unotaurana papo mukadzi kuti ndaatipe gubhuru mukadzi wauri kuda iye akana kundipira gubhuru akwevava izvaamba inini kana kundipire kweshamarimu kana kuti kumba kuenderera isu kana tichiti munova musumba mako kaitaura unoteerera iwewe nyaya tainga pana haise gubhuru hatine nayo asi tiri kuti kubatsire kwatiri kupa chienda unoti kuna atezvara vako ndida gubhuru kumukadzi wovataura kuti aida kundipira pamberi pasabhuku zvandisina kufarira iyoyo nyaya yenyu chatingatoita rume kudedza mukadzi tomonzwa iri kunetsa kunoita murume bati nyaya hapana kana nyaya sidedza mukadzi timonzwa kuti anomunetsa kusvika papi ndakatorwa peaceful ndine peaceful
Kuite sababu wako. Asi wangu. Sabasika ka. Aiwa, kazi anotaura. Asiye sababu. Labda sababu. Ati terusha, nakaite rusha mdaro. Runyara mdaro. Tererai. Mukadzi wacho isaicheya. Bridget Marimo. Tokumbira musunzo rokora rorudyi tatedzera matwale chaura. Zvachatara pamberi pedare. Zvachatara pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngawatibatsira. Mwari ngawatibatsira. Tinotenda. Dzikisai rokora ipasi. Amaita kumbira mupe humbo hwemagariro kana kuti hwemamira akaita nyaya yekudare. Imi pakati penyu iri kunzvedzera sabo kwava ichitorwa nemurume wenyu munozivawo sei. Ava munoziva. Ndoziva ndisabuku wangu. Sababu wangu. Ezvezvi ndiye sabuku wangu. Ndoma ndikuda. Aiwa, but iyama yenye. Atina ukama. Chinende. Pamusoro emasabuku esari. Nyaya yazvoita kuti ndini ndinogara paBvanzu. Pera kwaMachi kuisati yavharwa. Pane murume akauya pamba. NdokwaMuzuzu. Achiti ambe ngane vakadzi vake tumire. Nato nevana vake. Saka akava achiti tsvaka mukadzi. Ndwai. Tauri chakaita ndopanda ati takawana mukadzi ari panapa ndowandiri kuda ndikati akaita sei vandakaona munin'ina wenyu ndopaatatangura zvaakaita ndikati munhu wakawana mwana wangu handiri kuona kuti pano mwana yemwana wechikuru ndopatoti asori paine humba ndopaenda yave chii friday paadzoka ndopaasokoti kumwana ndakatengera baba wako ndori kubvawo vakati ndicharoora isi ndobva vana vamutuka vandasvika vana vapoko vandavabvunza vana zvinto zvaya chimunhu chacho makati chichakadai chakamboyana ndakabva ndavaudza vana chauya chataura chakatengera baba wavo saka tachituka ndikati munhu anodzoka uchi panapa ndopa ndakatega ndende kwasabhuku wake ndopa ndatobata kansera mnangu ndopa ndotitaiwa imane tiendei kwasabhuku ndaidaenda kupolisi endai kwasabhuku kana azodzoka moenda kupolisi zuva ranga radoka kana baba atikudza varengo vanoshanda kwanochengeta mupi ndopa ndaida ndinoita kuti ndinovataurira kuti munhu uyo adzoka bamba musi wake wakutanga ndakavataurira vakati musamuteedzera anopenga musi wechituru ndopa ndaenda nekozvikadzaiwa mapesana padiki vabuda vaenda ndopa ndaenda kwaMuzuzu vandaura sabhuku zvose zvikanzaiwa ndichamutsura mangwana sande pandaenda kupolisi zvakaitika friday polisi vandaura kuti zvachati nokubatsirai nacho ndekuti hana kuhepa mwana wenyu dai anga arihepa maidzoka pano maiuya kuchiti ari ndopa ndadzokera kumba ana baba mini vanenge vachikudza vandavafonera vandavataurira ndovari kuti chii ndokukwenda yacho titaurei nyaya yatagarira panapa nyaya yatagarira panapa ndeyekuti nyaya yemunhu iyoyo yakazoramba ichinetsa naachikudza kuti imi makaudzira ana baba munini makaendere kupolisi mune dzungu moda kutonga pamusha panapa akatotengesa mwana kubvawo saka iye akazviramba akazotengesa mwana kubvawo makuchizvitaurira asi munhu ndozvakaachitaura kudzana ukwanisa kutsura munhu wake ndopazvizvaaribva ipanhu handiswa kuona muisi ndopa ndatodhora iti kukufa ndopa ati ndoda kukupisira pamusoro kuti akaenda kupisira mba ndapota nevana vana vaenda kwagogo gogo wakati handipindire nyaya dzeititori mweya dzimwe chete handipindire nyaya dzanayakona papoko ndovabvisarisa kudai munhu vataenda kwababa vadiki kuraini baba hana kutsura mwana wavo vakatotambwira mune mhosva yekuti makaendere kupolisi ndikati aiwa ini baba hatazoenda kupolisi saka nyaya yakabva yakundeyamu chikudza akabva aita simba kuti vabereki vese vakamusiwo kusapoti ini handavabereka mubereki wangu wakafa ndini handadzi akabva ramba achikokota chikudza uya zvikati kana mukaramba muri pano ndoda kukutema ine demo hanzvadzi yangu ikafona mungu achagarai zvakanaka ina kuhambwana kutaura
baba ndikutodai kuno handaze nyainzwisisa iterere ine dzakawanda zvadzenge zvanzaya ndivana mari ndiri kuya kubhoswana ndiri kuya saka ari pakati kuti ndiri kuya takagara zvakanaka 2 weeks tikudza bhatanga ndakafudza kuti bvai pano muchiri kude chii pano vakutemai nedemo saka chikudza munhu wokuti ari kuita zvemadrugs anoti apungwa akagara achibuda manje dzakanimwa pfungwa ndenge dziri kupiro saka nemashoko akanyarida kupisira mumba ndakabva ndati anakuti vakatawa anakuti vakabva vatanayo kuti angoyaikutunga mupenyu zvese vakuziva ndakabva ndobva ndatovataurira kuti nindabva asi ndinodakabva kuti bvai pano nevana zvesanda ndakuona vana vasaakwanzwa vana ndakaona kuti uti kwangwasana ndakabva kusuva 3 May vana vabva kuva 13 iruto rimwe village kutokudarika rimwe kwakwena kutosvikira kune rimwe ndeikongwa chichi kwakati kumba kwedu wasamurondakaona rekuchengeta mamba pemunhu ndichiendesa vana kukoro ndakaona kuti ini ndiende kwasamundo zvichwapenda asi padongo pakadaiwo pandichatanga kuvaka ndikozoti vana vechikoro ndindinavo handina mari kuti nditransfera pari zvino papasara 10 days saka ndiri kushanda vana vari kukondinya kukoro kwavaenda matirira nechivishi baba ndobva vauya vakauya musekudanga zvanzi musakumwenye yangu yapera ndoda kupisirai mumba ende ndichakuponderai pamugara ivamo ndobva ndaenda polisi bva nditiendai kwarondera ndinotwapisoda nekuti panapa ndachatokubatsirai nacho ndiri pakati pekutsvaga mari yekuenda kupolisi musure manhu kwakaitwa dare kwaitwa dare tikudza ndiye akaunganiza vanagwanzira ndakatondezwa ndi kuchikoro baba ane zvara ndobva wasumuka bvati dare rakaitwa rakaisama minutes raina vanhu 13 vakaunganidzwa nachikudza masabhuku akadedzana rekuti sabhuku anzira makachengeta mukadzi wangu sabhuku handina ndachengeta mukadzi wenyari pabasa nokuti ndatogara ipapo ndakatozoenda kwagwanzira after 2 days kwasabhuku ndichivazivisa ndiri mubhuku meni ndakuchengeta maamainuva ndobva sabhuku atoti ora ndichengeta ndaona amaini ndobva wafana minazvataiwa zvakanaka i munhu ngaachengete pamba saka dare rakaitwa mushure manzi kudza baba wake ndovakasumuka padairo vakati sabhuku mune mhosva makachengeta munhu urava munyika mei kuratidza kuti maidanana ndobva sabhuku havana kudaira ndandisumira dakwei ndikati pamusoro inehumba musati maenda ndangodaira hambi papa zvekuti ndinodanana naagwanzura izvo ndomasokwanogara muchingotaura muchambeni kuti munhu akataura nemunhu wechirume ihuri saka ini pandakauya musoenda kubisirwa mumba nemwana wenyu matsana makazotorawo ndehati handini ndakauya kumba mukandini ndiri romu ndakaendere kupolisi ndinotaura nyaya yemwana wenyu ndobva taiva ndakaenda ndakuenda ambuya ndobva waenda padara hapana chakataurwa chikudza ndopakanaka kutukidzira anotuka mashoko anoda musi wakatozonditi bvai pamba iroyo aiwa pisoda yakauya musi wechina ndopatakaenda kupisoda chitatu akatazomangana kunokuyeka anga apikwa bhepa repolisi rekutaokorizwa 21 ndobva ataura handitongwe repolisi pamukadzi wangu handitongwe nemapepa pamusha pangu munangagwa anotonga kumaofisi kwake polisi inotonga kupolisi musha wangu ndewangu indakaroora ndoziva manyando saka nake zvawashauya zvakudagirawo uriwewo saka nyaya hombe yanetsa zvekuti vakabva taura sabhumirai nai mkwasha vachikudza imi makanyanyorwadziwa nokuopisoda pamukadzi wenyandi kupiwa peace order munhu asimuka zvisiri pamurau ndo pandiri kuramba ipapo nekuti ndakamutora zviri pamurau kana akuzipa peace order atouko usatiite zvinokodhokwa nedombo muno muda kutara wakataura unyara tida tokuvhunza handiti wakapa peace order yekuti usaende kwagwanzura kwavari kugara ivo kwavashanda isi patakagara dare usabhuku akatara iye achiti ndakavagamuchira semupoteri even kana ndizvere naisa ari kuti sahondo hazvisiri zvaiwanga naisa vari kushanda papemunu wangu vari kupuwa mari zvemari handisikiziva kuti vangapiwa mari ndizatora chikokoti pamberi naye mai mupuwa mari vakatopa $50 nekuti havana mombe kana kungogara chete pamba pacho pamba pacho kwapasvikere kakatowandisa nyararai pakavakwa zvakaita sei pangooneka bhosi yakatiri muzika diki diki so iwo wakambonzwa ndepani ndotoziva munin'ina uyu anogara ipapo asi angarwara ari uyu ndiye sabhuku ndiye mukoma ndiye aripo saka ndiwani kuti saka iwo unoti sabhuku akaroora mukadzi akamusokomba kumina ke inini ndiri kuti pandakazoenda kuna sabhuku ndakamuti nhai sabhuku ndayakwaurisa sabhuku wangu ndanetsa nemhuri yangu wogamuchira mhuri yangu iwewe kutedza kuzonditsvaga
8 days zopera uyu sabhuku wepati iwe unoda kutsvagirwa Sabhuku anokutsvagira chiwa. sabhuku anda kukutsvagira iwe iwe vanda kukutsvagira iwe watizwa aziva dambudziko remhuri yangu aziva ndiri muridzi wayo ende paukama hwenyu akanyara rake kutaura chokwadi ka kutaura chokwadi hapane nyaya yazongochirwa zvayo pakunzi munhu ari kushanda ipa pachinjwa nyaya ipapo ende effect ka hatingakwanise kuzvichinja uyu kudhara uyu kauri uyu anenge aitoziva kuti adana nemukadzi wake muri kunzinzwa but kana munhu aita effect yake manje ati munhu ari kushanda hatina zvotokwanisa ta sedari ngozi kuti kuvhunza itomba ndepano vari pamba ndepeminina wake but ini maonero angu amene vamwe varimo munomu handakudzinga takatotaurirana chiri Friday. iwe usashandise madrugs wanzwa here usashandise madrugs munomu kana mude mudari maitaura taura pamwe chete murume pamakadzobva makatangaudzika akatibva ipano akazauranazvadza mukupenda amba izvozvo avikai makadzimwa nemurume akandidzinga ndikatonooneka amai ndindakuenda nyaya yazakaramba inesa ipano munhu akadzimba mukadzi akatomandemwana vagara ipapo azvokukwei pamusoro ichakati ndoda kuti nditi nyaya yachikudza ine zvinhu zvitatu zvakaoma. Wani, pane kunyengera mwana wechidiki zvaakatsungwa nemudzimai wake akazviona kunge zvisiriki zvine mitemo yazvo. 2, madrugs yazveshuwa hatitausei kutanga mberi kunayo nyaya yevana vakaponda amai nekuda mai uko kwamudzimire mwana. Saka munhu akazongoramba akagara hazvizoita musha. Plus isusu sevarume futi toda kutora advantage yekuti uyu asina hama dzake chaidzo dziri padhuze. Saka ndomomuita zvese zvese. Saka mazuva ano achichengetedzei vanhukadzi. Ukatoona anodai so atoenda kupolisi aita sei zvese matanho aya avatora just because ari kushungurudzwa. Anoda rubatsiro. ndine mubvunzo wandira kubvunza iwe Bridget Maringo unodanana here nasabhuku handidanane nasabhuku unodanana here nemunin'ina wasabhuku handitodanane nemunin'ina wasabhuku pakati vairidzi vanotaura pane vaunodanana naye handina munhu anodanana naye changamiti wakatizei iwe ndakatiza kurohwa nekuda kuti manedemo magariro angu akagara achinetsa chikudza unorohwa chikudza unotsvuka haana shoko raanopinoera kutaura pakati peadzi mirai taurei pamusoro izvo tiri kuona kuti tingatenderere mukati menyika ino munhu anomwa madrugs haasi kugara nevamwe zvakanaka. muzwa kana matauriro ake haana kana fusto anenge achimbonaita chete ambokamalonda anditinda apa zvizviya iwe unofana kuipa chipira kuna shamani icho iwe handakupuwa kudoro nyama iwe chikudza iwe shamani isuta bate mukute zvaitika aiwa anofana chakamunyaridza ngaanyarara ateere tichaura kunomu nyaya yake inenge kunyarira ino nyaya yako chaive nemusoro chamwana kakunyararidzaka iwe uramba kunyarira una nyaya hatikondwe nemadrugs munomu chekuti hazvine musoro hazvina basa newe changamene mutaurire mutombo dzimwe nyaya dzakawanda uyu dzatida kutoita dzingazotenda zvemubanje muno muzwa zvimaziso zvakezvo akatodhakwa paipa makona akatodzima zvakoturuka remwana akadhakwa kamwari kana udzoka nenyaya yepiri chitaura dangakuwa kukuru amai ada gumburo rake unyaya nyaya dzinazozwa muno aiwa tiri kuzwa izvo muno tasi hatiri kuzwa izvo muno asi kana yatodzoka shamwari handinoda gumburo kwete nyararai mudze
Hauda kupiwa guburo ndizvo? Hongo. Urudere. Kana ivasandire ndikurida. Ndati uridere guburo. Hongo. Amai mpe guburo rake takatarisa. Upedze pamuromo pasho. Amai mpe pakaguburo. Ndanga ndichifunga kuti dare vanhu ndizvo, asi dare ndaroro havasi vanhu ndizvo. Dare riri kuratidza kuti vanhu vaviri. Tikunzwanana mose muri muno. Nechekuti handinofarira kuti ndinofungidzira kuti dare kana vari vanhu rinopururudzira kuparara kwemusha. Hatina kutarisa, hatina dare rineri rinonzi dare rechivanhu ndizvo ka? Tine vanhu vetsika nemagariro echivanhu ndizvo. Harisi dare rechihure. Mambo vaitaura ichokuibisa muno. Dare rineri harisi dare rechihure, muzvinzwa? Idare rinoumba vanhu dzimba dzigorarama. Hamuna kuda kukoshesa kuti tingavabaranidze vanhu ava nenzira dzipi. Ndaona kurasika kwevanhu kuti ndosaka dzimba dzenyu dziri kuparara. Muri kukuza zvisina basa kuti enda kubhawa. Ending yamai ava vari kuenda kupa. Ending yamai ava vachibva pano vari kuenda kupa apa. Kana kuti vanotorimo. Nozvinzwisisa here izvozvo? Ndakuona kuti vakadzi vari munomu nevarume vari muno muri mhombwe. Vazhinji venyu muri kukurudzira kuti imba yemunhu igoparara. Yaparara, varume vacho maona chokuona, vakadzi vacho maona zvimwe zvinhu. Toda kukudzidzisai chokwadi, isa hatitonge kuparadzana kwevanhu, mazvinzwisisa. Hatitonge kutiramba munhu izvozvo. Hatikurudzirwe zvinhu zvakadaro matara akafanana naanaya. Matara ano ndeyekuumba vanhu kuti vagove vanhu. Asi ndaona zvakawanda zvindadzidza pamuri. Dai tanga tine vhidhiyo taona kupururudzira vanga vachikuchirira maoko nekupururudza. Takasvanga dzimba dzenyu toona dzine mafuri. Nhamba hombe yevanhu vari muno. Taona zvakawanda pamuri. Kuti hapana ambuda changurudzo yekuti ko imi nhaya mai zvanga zvakadii kuti mudzokera nemurume wenyu makataurana mugodii. Mutongaedza kutseketudza pakati pevanhu vaviri ava kuti aise light kuvanhu. Ndaona mafungidzira kuti mutonga ane side. Mutonga anga asina side. Mutonga anga ari kuedza kupa light kuvanhu. Chinonzi nyaya hatitonge tese takaenda kurutivi rumwe chete tabva tati amai vari raita. Tatouya titore nyaya yekunzi takanzi dare ranga rakatengwa handizvo naye mambo. Tatouya tiri mudare rimwe chete iroro. Handizvo zvakadaro izvozvo. Taramba takanyarira nguva yakareba titakuonai kuti zvatinge makagara so muri kugona here kutasa kuasisa nyaya dziri kuitika mukati menyu. Ndopaya pamunozoti matara ari kutonga nemutongo usiriwo. Isu tinge tichitarisa zviri mberi ende tinouka kwokutanga kwatanga nyaya nekwaichagumira. Tanga tiri kungouka. Tindori n'anga dai tiri manganga tichitoita zvinorova kana maprofita. Manatsoratidzwa kuti amai ava vari mubhuku masabhuku ava. Sabhuku ava vari kuchengeta amai ava mubhuku iri. Amai ava havana kubva ava vachibva havasi mabva mubhuku machikudza mazvinzwa. Vakabva kuenda kune rimwe bhuku risiri rachikudza. Munhu akachengeta amai ava ndisabhuku. Masabhuku muri munomu imimi. Murati munazondiudza kuti munogona kuchengeta munhu. It's part of a stranger abva kunyange ukamuziva indori stranger musha mako. Munhu iye hamuzive kuti kwaabva kwaasiya aita sei. Kana ari asiya apisa murume kana auraya murume ikoko. Ndine right yengo ndamutambira chete auya musha mangu kuti akutsvanga basa. Ndizvo zvamunoita. Kana mukadzi asiya kumba uko aita zvimwe zvinhu. Sabhuku mungogashira. Munhu akukutsvagira basa. Basa rari panogara. Ndizvo. Asirizvo. Maifanira kudii? Ndakanoona arume wacho kuti ndinyatsonzwa kuti
zvizoitika kuti adzimai vabve papi. Ndoda kuti ndikuudzei pane nzendo dzakafambwa pakaendwa kupolisi akapa mhinduro dzinogutsa dziri pamutemo chaidzo. Dzenyu sabhuku hatina mhinduro yenyu yamakapa imi inogutsa, iri kugutsa dare kuti makaenzanisa vanhu. Mwazondinzwisisa. Dzenyu mhinduro dzanga takadzokera pambotaurwa nemutongi pekuti baba munogona kunge muine nyaya azvishamise kuti taure mashoko akafanana neiwani. Nechekuti otherwise mamune ma-interest ekuti amai ava anogara pamusha penyu. Changamiro chinozodyirwa uzhu uye kuti chapurudza vanhu vanetswa nemadrugs. Hana kana order vakutaura. Saka vanhu vanenge vatonzwira amai avatsitsi because impengo ida rihabu. Vanogona kunzwira amai avatsitsi mumashoko ekutaura asi chikuraramisa mbazi drug. Vanhu avararama 26 years, 20, 23, 24 years. Drug razotonga nhasi pa 24 years raparadza imbai. But what about all those 23 years? Vaidi kubva pambaba amai ava.